Ndinotenda Mwari nenguva yandawaniswa zuva ranhasi kuti nditaure shoko raMwari. Imi makagara mudzimba dzenyu nokuda kwenguva yatiri, asi ndinotenda kuti shoko harina nguva, harina season. Shoko nderenguva dzose. Saka panguva yakadai sei kune shoko rakatikwanira. Ndinoda kusvika pandinonamata nditende Mwari nokuda kwenguva ino. Baba vangu vari kudenga, ndinokutendai Mwari musiki wedenga nepasi. Ndinotenda nenguva yamatipa yokugoverana shoko renyu. Riropafadzei Baba, ngarive nesimba ramakafemera mariri kubvira nyika ichitanga. Ndinokutendai Mwari, isaiwo kuzodza kwenyu pamusoro pangu, isai kuzodza kwenyu pamusoro penzeve imwe neimwe inoteerera shoko. Mbiri yose igopiwa kwamuri muzita raJesu, amen. Ndinotenda Mwari zuva ranhasi ndoda kutaura shoko randichaverenga kuna kubhuku raLuka chapter 8 verse 40 kusvika 44. Ndichajamba mamwe mavhesi andinotenda kuti iwe uchaverenga wega kumba. Ndichazoenda pavhesi ya 49 na 50, asi ndinotenda kuti kana ndapedza kuverenga, ndapedza kushumira, iwe uchava nokuverenga chapter iyi yose uri woga. Ndakuverenga kuna Luka chapter 8 verse 40. Zvino Jesu wakati achidzoka, vazhinji vakamugamuchira nokuti vose vakanga vakamumirira. Ipapo mumwe murume wainzi Jairosi, wakanga ari mukuru wesinagoge, wakauya akazviwisira patsoka dzaJesu, akakumbira zvikuru kwaari kuti apinde mumba make, nokuti wakanga ane mukunda mumwe chete waiva namakore anenge 12, wakanga otandadza. Zvino wakati achienda, vanhu vazhinji vakamumanikidza. Ipapo mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokubuda ropa makore ane 12, wakanga apedzera kuna vana chiremba zvose zvaairarama nazvo, asingabetserwi kunyange neimwe yadzo, akauya mumashure make akabata mupendero wenguo yake. Pakarepo kubuda kwake kweropa kukaguma. Ndakwenda pavhesi ya 49. Wakati achataura, mumwe akasvika achibva kumba kwemukuru wesinagoge, akati kwaari, mukunda wenyu wafa, regai henyu kutambudza mudzidzisi. Zvino Jesu wakati achinzwa, akapindura akati, usatya, tenda bedzi, iye uchaponeswa. Ndinoda kutenda Mwari neshoko iri randapa musoro weshoko unoti, you are not abandoned. You are not abandoned. Hauna kuraswa. Shoko randinoda kutaura pamusoro pemurume ainzi Jairosi, rataverenga richitaura pamusoro paJesu. Tatanga kuverenga pavhesi ya 40, yataura kuti zvino akati achidzoka. Akati achidzoka kupi? Jesu previous chapter and previous verses wakanga aenda ataurira vadzidzi vake kuti ngatiyambukire mhiri, akasangana nedutu guru paaiyambukira mhiri, chikepe chikada kunyura, asi iye navadzidzi vake vasvika mhiri, vakawana kuine murume akanga aine mweya wesvina waimutambudza wainzi Legion. Jesu akanamatira Legion, akaita kuti Legion ave restored mustate yake yaanofanira kunge ari, nokuti Jesus Christ is the great restorer. Saka Jesu ndokwaakanga aenda kunoshumira. Bhaibheri riri kuti zvino akataura vadzidzi vake kuti tidzoke. Achidzoka ndopaari kuwana pavhesi ya 40 akaunganirwa nevanhu vazhinji, paive nemhomho yakakura kwazvo. Jesus is a crowd puller. Pakanga paine vanhu vakanga vakamumirira. Mumhomho iyoyo ndo muri kubuda mumwe murume watatsanangurirwa pamusoro pake wainzi Jairus. Akabuda mumhomho zhinji akaenda kunosangana naJesu. Mhomho yatsanangurwa zvayakanga yakaita
yakanga yakamirira Jesu, yakanga ine expecting attitude. Zvinokosha kuti pave nemiracle kana takamirira Jesu tiine mweya wokumirira, an expectant attitude, because expectation is the breeding ground of miracle. Saka ava vakamirira Jesu achisvika, Jairus anobuda mucrowd, anoenda kunosangana naJesu. Atsanangurwa Jairus wacho kuti akanga asiri munhu wokutamba naye, akanga ari munhu mukuru wepamusorosoro, nokuti ataurwa kuti waive synagogue ruler, wakanga ari mubati muchechi, wakanga ari mutungamiriri pachechi yaaipinda. Saka akanga ari munhu mukuru kwazvo, asi wakasiya zvechinamato chaaitenda kwachiri, being a synagogue ruler. Vamwe vake vakanga vasingatende kuna Jesu Kristu, vaifunga kuti wauya neimwe dzidziso inopesana neJudaism. But zvino nokuda kwokuti synagogue ruler waita dambudziko, wakanzwa nezvaJesu kuti anoponesa, akamhanya kugungwa akanosangana naJesu. Anobuda mucrowd, anoenda kunowira patsoka dzaJesu. Iko kuchiitiko ichocho chinoratidza kuti wakanamata Jesu, wakawira patsoka, because wakava nerevelation yet the divinity in Jesus Christ. Saka wakaenda kunowira patsoka dzaJesu, wakanamata Jesu, akataura, akapresenta petition yake, akati, ndine mwanasikana ane makore 12 ari kurwara wave kutandaudza, Ishe ndibatsirei, muende kunoporesa mwana wangu. Bible rinoti wakapinda munzira, Jesu haana kuramba, sezvo asingarambe pazvikumbiro zvedu, nokuti Jesu wakangomirira kuti ati yes and amen patinokumbira neutsvene. Saka wakafamba naJesu, but vachifamba panoitika another intervention, panoitika interruption yetrain yaJesu. Kunouya mudzimai akanga achibuda ropa, anouya from the behind. Bible rinati wakabva nekumashure akasvikobata mupendero wenguo yaJesu. Ipapo Jesu akanzwa kuti pana andibata, nokuti ropa remudzimai iyeyo rakabva ramira kubuda ipapo. Jesu akamira, akamisa. Ndikuona vanhu vese vaifamba naJesu vamira, zvichida Jairus wakanga ari pamberi achitungamira nzira, but Jesu wamira. Jairus paari kutendeuka ari kuona Jesu nevanhu vese vamira, Jesu ari kutaura kuti pana andibata. Vadzidzi vake voti, mungagoti sei pana andibata nevanhu vakakomberedza vakawanda kudai, pressure yakawanda pano, saka munganzwi sei kuti pana akubatai? Jesu anoti, ndazvinzwa nokuti simba rangu rabuda. Handizive kuti mublood maJairus makaita sei, handizive kuti wakafunga sei, but dai ndandirini ndaibva ndanzwa kupererwa kuti anogoti simba rangu rabuda, apa mwana wangu akamirira maoko ake kuti azomuporesa. Saka zvichaita sei? If it were myself, I would give up. Maybe ndaizoenda kunotsvaga dzimwe nzira dzekuti mwana wangu apore. Ndinofara naJairus, he did not give up. Akaramba akamira, akazviziva kuti Jesu zvaabvuma kuenda neni, anoenda neni chete. But ndiri kutenda Jesu akataura nemukadzi uyu, akapedzera nyaya dzemukadzi uyu kusvikira aona kuti mukadzi wagutsikana kuti ndaporeswa, akasiyana nemukadzi. Ipapo paari kutaura nemukadzi, panosvika mamessengers ari kubva kuimba yaJairus. Vanotanga kuzevezera, I don't know kuti vakataura sei naJairus. Vakataura naJairus, vakati Jairus, hakusina kumira zvakanaka, mwana anga achirwara wafa, nedzoi. Jairus, I don't know kuti wakareacta sei, but ndinofara naJesu. Kunyangwe ari kutaura nemudzimai aibuda ropa, haana kurega kutarisa kuna Jairus. Pakasvika vanhu vane message, Jesu akatarisa kuna Jairus, because he was not abandoned. Jairus akatarisa kuna Jesu kuti azive kuti oita sei. Jesu akagona kutaura naJairus. In the midst of that confusion, Jesu akataura naJairus. Patinopinda muconfusion nedesperation, teerera izwi raJesu. Jesu akataura naJairus akati, usatya. Ndio shoko randoda kutaura newe panguva ino. Usatya, just believe, iwe tenda chete. Ndio mashoko akataurwa Jairus.
zvikanzi mwanasikana wako achamuka. Jairus akutarisa kuna Jesu, but messengers aripo akutaura kuti mwana watofa, zvichabatsirei zvichida vanga vatounganidza huni kwavapo, vanhu vasara vachiunganidza magrosari, masofa aburiswa panze, asi Jesu shoko rake rinoramba rakadaro. Don't be afraid, usatya, only believe. Panguva ino yatiri vamwe tatandazika pfungwa dzedu, hatichaziva chokufunga, asi ndinoda kukurudzira pauri ipapo about your business kuti richapfuurira mberi here, about your trip kuti ichapfuurira mberi here. Tarisa kuna Jesu sezvakaitwa naJairus. Jesu ane shoko newe rokuti usatya, just believe. Hazvinei nokuti pasvika mashoko anodiscourage, hazvinei nokuti coronavirus yapenga sei, but ndine shoko riri kubva kuna Jesu mangwananani ari kuti usatya, iwe tenda chete. Iwe chitaurwa mastatistics tichanzwa zvichinzi kwafa vanhu vakati, kuBritain kwafa vanhu vakati, kuGermany iri kutopa, nekwakati kuri kutopa, but shoko raJesu riri kuti usatya, iwe tenda chete. Ngativei nokutenda hama munashi, ngativei nokutenda kuna Jesu, iwe tenda chete. Jairus anoteerera Jesu. Jesu anosimuka, anoenda naJairus kumba yake, anosvikowana vanhu vari mumba vachinokuchema. Vanhu vanochema nokuda kwedesperation. Kwese kwese vanhu vakasvikirwa nenguva dzokuti hapachisina zvavachagona kuita, vanochema. It's at a point of desperation. Asi Jesu haacheme nokuda kwedesperation, nokuti nguva iri muruoko rwake. Anofamba naJairus, anoenda naye kumba kwake, anosvikowana vanhu vachichema. Vanhu vachichema, Jesu asingachemi, nokuti anoziva kuti he is in control of the situation. Nhasi uno vanhu vari kuchema kwese kwese, vanhu vari kutambudzika kwese kwese. There is desperation. Pane mumwe ari kufunga iye zvino kuti business rangu richazova sei. Uri kuchema nokuda kwefuture yako, uri kuchema nokuda kwezvawakatarisira. Ko zvinhu zvandandinazvo zvichamira sei? Ko trip yangu yokuBritain kana yokuEngland kana yokuGermany ichamira sei? Visa racho richatoexpire ndisati ndaenda. But Bible shoko raMwari rinoti iwe ungachema, asi tarisa kuna Jesu ari kuti usatya, nokuti ane control of every situation. Situation yatiri nhasi yecoronavirus pandemic, Jesu ane control nayo, Mwari vane control nayo. Asi kwatiri kunofanira kubva kutenda, kuti titende kuna Mwari wacho, nokuti anogona kutichengeta. Jesu anosvika pavanhu vari kuchema, anovataurira kuti vabude mumba, nokuti imba haidi kuzara nevanhu vane doubt. Mwoyo wako ngausazare nedoubt panguva ino, usazare nedoubt, but zara nokutenda, nokuti pane fear hapana faith. Pane faith ndipo pane kuponeswa kwako, pane faith hapana fear. Saka Jesu anga kuti mumwoyo medu muzare nokutenda. Vanhu vanotenda ndo vanoshanda nemiracle ya Jesu. Jesu anoshanda nevanhu vanotenda. Saka Jesu anopinda mumba, anotarisa vanhu vari mumba vachichema kudaro, vakati anonoka kusvika, vakati zvino achaitei? Anonanga pamwanasikana wanga apronouncedwa dead, anga ataurwa kuti hapachisina chichabuda. Jesu anosvikomubata mwanasikana, anomutaurira kuti amuke. Mwanasikana anomuka, anomurestore to life. Jesus Christ is a great restorer. Hazvinei nezvatanga tarasikirwa nazvo munguva yakadai, hazvinei nebusiness rawarasikirwa naro panguva yakadai. Jesus Christ is a great restorer. Zvese zvawanga uchichema nazvo, tarisa kuna Jesu, anodzosera. Hazvinei nemamiriro ezvinhu aaita muZimbabwe kana muguta rako raugere, hazvinei nezvawakarasikirwa nazvo, Jesu ane nzira yekuzvidzosera. Anotaurira musikana kuti amuke. Bible rinoti musikana akadzoserwa upenyu hwake. She was given her life. She was restored to life. Kana achigona kudzosera upenyu, angatadze here kudzosera zvimwe zvose? Angatadze here kudzosera mari yawakarasikirwa nayo? Anogona kudzosera. But chinodiwa pana Jesu ndechekuti titende. Iwe tenda chete. Believe in Jesus Christ that he is able. Jairus akapedzera kufara nokuti Jesu akanga amurestore mwanasikana wake, akanga amudzosera muupenyu. Saka tinosvika panguva yekufara muna Jesu. Kuchema kwedu kuchapera, nokuti Bible rinobva rataura kuti kuchema kunouya usiku,
asi mufaro unouya mangwanani. Saka tinotenda kuti zuva richabuda muZimbabwe, zuva richabuda muupenyu hwako, because we have got Jesus Christ, the great restorer. We are not abandoned. We are not left alone. Jesus Christ is careful about our lives. We are not abandoned this day. Jesu ari pakati pedu. Ndinotaura nyasha, ndinotaura kugare muupenyu hwako. Usasiye Jesu. Do not abandon your Christian life. Nokuti Jesus Christ does not abandon you. You are not abandoned. You are not abandoned in the name of Jesus. Ndoda kuenda neupamberi paMwari pandinopedza kuparidza panguva ino. Ndoda kutaura simba raMwari muupenyu hwako, ndichitenda kuti Jesus Christ does not abandon his own, nokuti he is a great restorer. Saka ndoda kutaura kuna Mwari paunondipa nguva yekuti ndinamate. Ndoda kutenda kana wanga warasikirwa nemwoyo, kana wanga waita give up pachinamato, ndoda kuti udzokere panzvimbo yako, ndoda kuti utsvage Jesu zvakare, because you are not abandoned. Situation yawakapinda mairi yakakudiscourage to the point yokuti you thought wasara waweka, but patience pays. Ndoda kutaura kuti patience pays. Ndoda kupedzisira pamwe mucherechedzo wokuti patience inobhadhara. Rimwe ramazuva ndakaenda kumusha kwedu, ndakaenda nebhazi. Mabhazi ekumusha kwedu anomukira mangwanani, anouya kuchiri mangwanani ngwanani. Asi ndakamuka ndikabata nguva dza5 am pabus stop. Ndasvika pabus stop, ndakamirira bhazi kuti riuye. 1 hour ikapfuura, imwe 1 hour ikapfuura, pakapfuura dzimwe 30 minutes. Ndakapera mwoyo, ndikati bhazi harichauya, ndichamirirei zvangu. But nzira inouya pamusha pedu bypass. Kune imwe nzira inonzi main road kwatinokwirira mamwe mabhazi akawanda. Saka ndakaita give up, ndikati ndakufamba netsoka a distance of about 10 kilometers ndiende kuno road inofamba mabhazi akawanda. Ndafamba chinhambo chinenge about 5 kilometers, ndakanzwa bhazi rekumusha kwedu ramumhiri richinokuuya kustation yekwedu. Saka ndakanzwa sound yebhazi kuti iro rakuuya. Ndikati ndarasikirwa nebhazi, ndikatanga kumhanya ndichidzokera kustation. Ndakamhanya zvokunge ndichabuda chiropa, ndichimhanya ndichifemuruka. Ndisati ndasvika pabus stop, bhazi rakanditangira kusvika. Ndichiri about 2 kilometers away, bhazi rakanga ratosvika rakuloda vanhu, richiloda vanhu, ndikati ndinoribata. Ndakuda kunosvika bhazi rakasimuka, ndikadaidzira conductor ndiri kuuya, but conductor haana kunzwa voice rangu, haana kundiona. Bhazi rikasimuka rikaenda. Ndakasara ndosvika pabus stop, ndikaona vamwe vose vandandasiya varipo vapinda mubhazi vaenda kwavanga vachienda kuHarare. Ini ndakasara, zvino ndaneta, ndakufemuruka nokuti ndakaluza patience, ndakaita give up. Saka ndakasara ndakuti zvino ndichaita sei? Bhazi nderimwe chete, hakuna rimwe richauya. Ndakanzwa kuti ndichifamba kuenda 10 kilometers main road handisina simba rapera, ndichimhanya kudzoka pabhazi. And then I called it off. Ndikati zviri nani ndidzokere kumba ndimbonozorora ndozozviona mangwana. Ndakarasikiwa nokuti I lost my patience. Dai ndakaramba ndakamirira about another 30 minutes, ndingadai ndakapinda mubhazi. Don't give up on Jesus Christ. Don't lose your patience in Jesus Christ. Kana waona vamwe vachiitirwa zvakanaka, kana waona vamwe vachiporeswa kunge mudzimai aikuda ropa akaporeswa, Jairus akamirira, ngazvikupe courage yokuti Jesu achandibatawo nenzira imwe chete panguva ino. Ndoda kukutenda nokuteerera shoko iri. Don't give up on Jesus Christ, for you are not abandoned. You are not forgotten. Jesus Christ is with you. Ndipe nguva yekunamata newe, ndipe nguva yekukumbira kuna Mwari. Ndakunamata. Mwari Baba vangu vari kudenga, ndinokutendai nokuti muri Mwari. Ndimi Mwari makasika zvose zvinooneka nezvisingaonekwi, zvakasikwa nemi Mwari. Ndataura shoko iri mukati mehama dzangu. Ndinotenda kuti munoritsibidzira kuti zviro kwazvo hatina kusiyiwa, hatina kurashwa. We are not abandoned. Jesus Christ, you are with us. Patinofamba Baba, tinosangana nezvinorema, tinosangana nemadiscouragements, asi ndinotenda shoko renyu rataura kuti we are not abandoned. Toda kufamba nemi Mambo Jesu, the great restorer.
pindai mukati mweupenyu hwamumwe nemumwe, mufambe nesu, mutimutsiridze kunyange tiri munguva yakaoma, vamwe vachifirwa nehama dzavo nokuda kwecoronavirus. Asi ndinotenda, we are not abandoned as a country, we are not abandoned as a nation. Ndinotaura nyasha dzenyu pamusoro penyika yeZimbabwe, ndinotaura protection yenyu pamusoro penyika yeZimbabwe. Ndinokutendai Baba, nyasha nerugare zvive zvedu muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. May the Lord bless you. Amen.